Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma She. Please post for me sahaidi. Inini ndiri mukadzi wa truck driver. Uye nyaya dzedu kana tiri isu vakadzi vevarume avo vanoita basa rekudriva matruck, matambudziko edu ose ndinofungidzira kuti vedare vanomaziva. Ndiri mukadzi ende ndine mwana mumwe nemurume wangu. Mumwe wacho haasi wake. Pabatei mukoma She ipapo. Mimba yepiri pamurume wangu yakati yaramba kubata nekuda kwekuti ndakaona kuti murume wangu munhu uya ainge ava kunyanya kuita zviya zvegumbo mumba gumbo panze, kusaziva mukoma kuti sezvo ivo baba vainge vagarisa mubasa iri rekudriva matruck, pane kumwe kwandainge ndakaenda ndikabva ndaudzwa kuti hanzi mbeu yavo yainge yasuruka. Zvino ivo pandakazama kuti ndinge ndichitaura navo vakabva vangondiita rough because ivo baba munhu uya wekuti kana akangopinda mumba unobva watoona kuti anenge ava kutanga kutopfundomwara, kana kuti dzimwe nguvawo paya pavanenge vadzokawo vachibva kubasa, kana wanga wakazamawo kuti unge uchizvishongedzawo kuti unge uchizofadza baba but unobva waita sekunge uri mutadzi. Izvi mukoma ndo zvimwe zvakazokonzeresa kuti ndigare ndiri munhu anenge angori neBP because mukoma ndaiva ndiri munhu uya wekuti ndaisanyanya kuda sterek kuita zviya zvekuti kana muri pabonde munenge muchizama zvose but out of desperation mukoma ndakazama nezvimwe zvinhu zvandainge ndisingafungidziri kuti zvinoitika. Zvese izvi ndainge ndichizamawo kuti ndinge ndichifadza baba but hii mukoma inini murume wangu munhu uya wekuti kunze uko aiprefer kuti ave more romantic but kana ava mumba wainzwa achikupa mimwe mitemo yakawandisisa. Kana ukazamawo kumufadza waibva wanzwa ava kukubvunza kuti saka uri kusara uchidzidziswa nani zvese izvozvo. Kana ukamuudzawo kuti paya pamunenge musipo ndinopotawo ndichionawo mavhidhiyo ndichigadzirira kuti paya pamunenge mazodzoka ndikwanise kukufadzai, munhu aibva atotsamwa zvekutoti aitokufuratira. Kunyangwe muri panguva iya yekuti munenge muchisika bonde munhu aitosarudza kuti ange achiburuka obva atanga kukushaudha achikuti saka uri kuhura. Zvese izvozvo wakazvidzidziswa nani. Ipapo mukoma ndainge ndichingosuspekta zvangu kuti baba ava vanenge vari kuita zvemagirlfriends because of the treatment yavainge vachindipa, zvekare nembeu yavo yavainge vachiburitsa. Ndaiona kuti munhu uyu anorakidza kuti vanhukadzi vacho vaanosangana navo pabonde vanenge vakati wandei, because dzimwe nguva taikwanisa kuzoti paya patinenge tapedza kusika bonde wobva waona kuti urume hwacho hunenge hwaiswa mauri nemurume wako hunenge hwakangoita mvura mukoma. Zviya zvinoitika kana murume akanyanyisa kuita bonde, murume hwake unopedzisira wangoita like kusuruka so. Then ndakabva ndazongotanga kungonyumwa kuti no man, murume wangu anenge ari kuita zvechihure, kusvika ndazozvibata kuti murume wangu ari kuita zvechihure ende ndakarwadziwa because mabatiro acho andakazviita ndeyekuti pane pamwe ivo pavakasiya laptop yavo nekuti mwana pane zvaainge achida kushandisa laptop iyoyo mukoma. Saka mwana akati avhura laptop, inini password ndainge ndisingatomboipiwi but vakabva vazosiya vapa mwana. Mwana akazoti andipa laptop kuti ndinge ndichiichajisa. Mukunovhuravhura laptop mukoma ndo pandakabva ndazosangana nerimwe folder. Ndakati ndichinovhura folder riya ndokubva ndaona kuti maiva muine mamwe mavideos awo ainge achitorwa nemurume wangu achiita bonde nevadzimai akasiyana mukoma. Izvi zvakandibata ndokubva ndazomirira murume wangu kuti ange achidzoka kumba. Then pandakamurakidza mavideos ose iwawo ndo pavakazotangawo
kuita sekunge vainge vachida kuita right, ndokubva vandikumbira ruregerero vakabva vazokumbira kuti tinge tichiita umwe mwana wechinhamba 2. Mukoma, mushure mekunge taedza zvese kuti zvinge zvichiita zvakabva zvaramba, ndokubva tangogara zvedu takadaro. Ivo baba pavakaona kuti izvo zvavainge vakumbira kuti tinge tichiita umwe mwana wechinhamba 2 zvainge zvichirakidza kuti zviri kutora nguva, baba vakabva vazodzokera kunzira dzavo dziya, vakabva vatangidza zvekare kuita zvevanhukadzi vavo. But inini ndakabva ndangoti, to save myself from depression, regedzai zvangu ndingoregedza kuramba ndichingotsvakana nemakudo mugomo. Changu chete chandakangoita ndechekuti ndakabva ndazongotanga kungokontrola mari dzavo dzavanobata, ndichimeka sure kuti kana vachihura vachangohura nechinhu chavo chete ichocho, but mari inopinda mumba havaizoishandisa kuti vange vachihura nayo. Munongozivawo kuti kana paine mari mukadzi wese anenge achitoda kutomora. Murume wangu akadanana nevakadzi 3 ende kusiririsa kwazvo mukoma, ndaizoti paya pandinenge ndaenda ndichinonetsana nemukadzi uya wandinenge ndanzwa kuti ndiye ari kudanana nemurume wangu, because sometimes murume wangu aikwanisa kutouya kumba obva areurura kuti pane mukadzi wandakamiitisa. Izvo murume wangu ainge achingonyeperwa nekuda kwekuti vakadzi vaya vainge vachiona kuti mari dzainge dziripo, because taitovawo netumwe tumaside income twedu. Saka iye aizoti mukunofamba haayizotaura kuti zvinhu zvose zviya zviri kumba zviri mumaoko emukadzi wangu. Iye aibva azonyepera magirlfriends ake sekunge zvinhu zvose zviri bho, ndiye ainge ari in control. Saka murume wangu aiwanzokuita maproblems ekuti vakadzi vazhinji avo vaainge achidanana navo, vakadzi ivavo vaiwanzokumunyepera kuti vainge vabatira pamuviri. But inini ndini ndaizotomuponesa kuti asachengeteswa vana vasiri vake. Zvino zvandakaona mukoma kuti murume wangu munhu wekuti ainge ava kundishungurudza pabonde, as in akauya kumba ndaibva ndaona kuti ya simba baba vainge vasisina, ende zvinhu izvi mukoma zvainge zvava kundirwadza. Ndo pandakabva ndazofungawo zano rekuti it is far much better zvangu kuti ndinge ndichingotsvakawo umwe munhu wekuti ndinge ndichingofadzana naye. But ndakabva ndazozviudza kuti ndikuda kutsvaka munhu wechidiki, at least ndinokwanisawo kuzomukontrola. Mukoma ndo zvakazoitika kwandiri. Mukomana uyu mukoma ainge atoriwo mwana weSangano, ndiye wandakabva ndazosarudza kuti ndinge ndichizodanana naye. Ende kubva zvandakaziva kuti murume wangu munhu uya wekuti iye anokasira kugamuchira kunyangwe mimba isiri yake, anokasira kuigamuchira obva ati ndeyangu. Saka handina kana kuzomboita pfungwa dzekuti ndinge ndichishandisa family planning. Zvekare ndainge ndichidawo kutesta kuti izvo zvainge zvichiitika pakati pangu nemurume wangu zvekuti takambozvara tose, then panguva iya yekuti tainge tava kuda kuzvara rwepiri, mwana wacho ainge achiramba kuuya. Saka ndaida kuziva kuti ndichiri kuzvara here kana kuti Mwari vainge vakangondipa mwana iyeye 1. Mupfungwa dzangu mukoma ndikuda kutaura chokwadi, ndainge ndakazviudza kuti kana ndikangomitiswa neuya mukomana wandainge ndava kudanana naye, ndobva ndabvisa pamuviri ipapo pachiri padiki, then ndobva ndazorambana naye mukomana uya, because ndainge ndichingodawo kungotesta kuti zveshuwa ndichiri kuzvara here. Mukoma, inini nemukomana uya ndakazotanga kufambidzana naye because ndakangoramba ndongomukwevera padhuze neni, ende ndakabva ndatoona kuti nayewo munhu airakidza kuti karuchiva kainge karimo maari, because musi wandakamudana kumba kwangu ende paakasvika pamba pangu achiona kuti tainge tiri tega pamba, ndakabva ndaona kuti munhu ainge ava kusakwanisa kugarisika. Kunyangwe pandakazobva imomo mudining ndichienda kubedroom ndichizomudana kubedroom kwangu, akabva akasika auya. Iye ainge achitoziva kuti kumudana kwandainge ndamuita kubedroom pane zvandainge ndichida kuti
tinge tichiita. Kubva musi iwoyo ndingangoti ndo pandakabva ndazotanga kufambidzana nako kamukomana kangu ikako kechidiki. Saka semunhuwo wekuti ainge anyanya kusangana nemasituation ainge achikonzeresa depression mumarriage mangu, kubva zvandakazotanga kudanana nekamukomana ikako, then kakabva kandipa rimwe rudo. Ende mukoma izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti kunyangwe pacho pandakazobatira pamuviri, pfungwa dziya dzandainge ndimbori nadzo dzekuti nhumbu iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichiibvisa ichiri diki, then murume wangu asati azviziva. But nekudawo kwerudo rwatainge tichipanana inini nemukomana iyeye mukoma, zvakabva zvazokonzeresa kuti inini ndinge ndichizosvika pakukanganwa, because ndaiti nguva dziya dzandinenge ndichifunga kuti nhumbu iyi asikana ndiri kufanira kuti ndinge ndichiibvisa ichiri diki kudai kuitira kuti zvisazokonzeresa maproblem, ndaibva ndatanga kufunga mazirudo ose atainge tichipanana, because mukoma kamukomana akakaiti kana kakauya kumba kwangu ndaitoziva kuti musi iwoyo hakurarwi, ende kwainge kusingararwi zvechokwadi mukoma. Then nhumbu yangu yakazongoramba ichingokura. At that time mukomana uyu iye akabva azomove out of the country, ndokubva azoendawo kwaakaenda, but sezvo panguva yacho ainge achiri mwana mudiki, haana kana kutombokwanisa kuziva kuti mukadzi uyu achinja, as in patainge tichingoramba tichingosangana pabonde. Dai anga ari mukomana ainge akambomitisa before, angadai akanotisa kuti ndainge ndatochinja, as in kamunakiro kacho zviya zvinoitika kana munhu wabatira pamuviri. But iye neni takazongosvika pakusiyana asingatombozivi kuti akandisiya andimitisa. Zvakazoitika mukoma ndezvekuzoti baba apo pavainge vachidzoka kumba ndainge ndava kuvapa pressure zvese zviya zvavainge vachimboita kumashure, because ndaiwanzokuti kana baba paya pavanenge vauya, kana ndikavakumbira bonde ndichivaudza kuti ndikuda kuti tinge tichiita bonde, kana ivo vakapopota ndaibva ndakasika ndobva ndaramwa. Dzimwe nguva ndaibva ndatobuda mubedroom ndoenda zvangu ndonorara pacouch, nekuda kwekuti mwoyo wangu wainge uchirwadziwa, because painge pasina munhu wandainge ndichiziva kuti kunyangwe ndikashainirwa nababa ava, munhu uya ndiye anozosara zvake achipodza maronda avo andinenge ndapiwa nemurume wangu. Saka apa pandainge ndava kudanana nemwana uya WeSangano mukoma, ndainge ndatova zestubborn remunhu chairo, because ndaiti kunyangwe ivo baba vakapopota sei ndaitosarudza kuti inini ndinge ndichitoya pamusoro pavo, then ndobva ndaita bonde navo vakapfundomwara kudaro. Chandainge ndichingoda kungoita mukoma ndechekuti mazuva acho ange achizosangana zvekuti kunyangwe ivo vasazokwanisa kuziva kuti mwana uyu wandakazozvara, mwana iyeye, nhumbu yacho iyoyo ndainge ndakaipiwa nani. Mwana uyu mukoma makore ake iye ava ne5 years, ende paakabudawo akabva abuda ari duplicate rangu chairo, zvekuti mwana uyu paakabuda ndakabva ndanzwa hana yangu ichiita kuti tonho kudzikama, nekuda kwekuti ndainge ndichingozvibvunza kuti saka mwana iyeyuyu kana akazobuda akafanana nemukomana uya wacho uyo akandimitisa zvichazovei. Apo nezera rangu ndobva ndazonzwika kuti ndakamitiswa nemwana WeSangano, murume akatondidzinga kumba. Ko ndaizoenda kupi mukoma, nekuda kwekuti kweduwo kumhuri vanhu vose vanotoona sekunge ndini amai, ende munhu wose anotoponerawo pandiri. Asi mwana wangu uyu paakabuda ari duplicate rangu chairo, ndakabva ndaziva kuti yangu metsi yainge yaita. Iko zvino mukoma ndava munhu uya wekuti handisisina kana basa nazvo, kunyangwe baba pavanouya kumba paya pavanenge vari pazororo, ivowo kana vakasandibata iniwo handivabati, because ndakangozviudza kuti tinongonosangana ikoko, tichasangana pakuyambuka. Ivowo vakaita chihure chavo, iniwo mukoma handitiwo ndinacho changu chekuti ndishandise, ndinongoitawo zvandinenge ndichinzwawo kuti zvinondiitira. Asi handisi munhu ari very busy nazvo, because ndava kungodawo kungomanejawo kuti vana ava vandakazvara
kufa kana kuri kunzi inini ndikazotanga kufa, vana ivavo vanokwanisawo kuzosara vaine something. Saka nyaya iyi mukoma inongozivikanwa neni neimwe hanzvadzi yangu nemuroora wangu, tiri 3 kudaro. Ndisu tinoziva kuti mwana wangu uyo wekupedzisira haasi wemurume wangu. Mwana iyeye ndakamuzvariswawo neumwe mukomana, but hanzvadzi yangu nemuroora handina kana kumbogara ndavaudza kuti murume wacho akandizvarisa ndiani. Changu chandakangotaura ndechekungoti mimba iyoyo haisi yemurume wangu, mwana iyeye haasi wemurume wangu. Ivo tsano vakambotanga vambopopota vakapopota, asi semunhuwo ainge achiziva kuti mwana wamai vake ainge achingogara achingoshungurudzwa nemurume, havana havo kuzonyanya kuenda kumberi vachingopopota. Ivo tsano ndakabva ndazovaudza kuti tsano, nyaya iyi yandakuudzai inhau yekuti kushungurudzwa kwangu kwose munokuziva. Zvino nyaya iyi ikazongokaruka yabuda pachena, inini kana ndikangodzingwa ndikabva kumba kwemukuwasha wenyu, zivaiwo kuti nemiwo mumba menyu nhamo inenge yapinda, because tingangoti munhu wose mumhuri yekwedu anototarisirawo kubva kwandiri. Saka ivo tsano nemuroora ndakabva ndazovaudza kuti ndaikwanisa kuti ndinge ndichitsvaka mari, then tobva tazotanga business. Iri business mukoma ratakatanga even murume wangu haatorizivi. Mukoma takatosvika pakutounganidza mari ndokubva tatotenga kombi yedu. Izvezvi kombi iyoyo itori paroad, asi zvose izvozvo murume wangu haazvizivi. Imwe stendi mukoma, ndinayo stendi yandiri kutobhadhara. Stendi iyi ndakaitengerawo ndichiitira kuti kana inini ndikazofa, stendi iyoyo inokwanisa kuzosara iri muzita remwana wangu uyo wandakazozvara nemukomana uya wekuchechi. Stendi iyoyo mukoma ndeaya mastendi ari kubuda eFidelity. Zvese izvi mukoma ndiri kuzviita in secret. Vamwe vanhu vanokwanisa kuti inini ndiri munhu ane hutsinye, but inhau yekuti masituation acho andainge ndichisanganidzwa nawo nemurume wangu, masituation airwadza. Hakuna chinhu chinorwadza sekuti murume oita kana 1 month asipo pamba, paanozodzoka paya kuti unge uchimubata antanga amboramba as if iye ndiye mukadzi, anenge achitoda kutoti iwewe unge uchitanga wamupfugamira. Apa anenge achiziva kuti nzara chaiyo unenge utori nayo, then pacho pamunozosangana pabonde ndo paunobva waona kuti urume hwacho hunenge husitomborina simba, zvichirakidza kuti munhu uyu kwacho kwaanenge ari iye anenge achifadza nyama dzake. Ndo zvakabva zvakonzeresa mukoma kuti ndipindwe nechimweya icho chiche, semaudzirwo andakaitwa nemuroora wangu kuti vateeteka ndaisambofungira kuti mungapindwa nemweya hanzi neumweya hweugindagoriya kudaro. But mukoma, mamwe masituation atinopinzwa maari nevarume vedu ava ndiwo anokonzeresa chimweya ichocho. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, zvakangoma hazvo vedu we secret after secret. Please ngatitaurei navo mucomment section. Pakadai kana wanga uri murume wavahanzvadzi vedu ava, waizvifambisawo sei on the day that you get to know kuti ndo masecret aripo. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Vanenge vaine nyaya dzavo dzavanenge vachida kuti dzinge dzichizoiswa kuchakafukidza dzimba matenga, aiwa feel free to come, nekuda kwekuti tine grupu redu iro rinoitwa zvemacounseling session kune avo vanenge vachisangana nemaproblems avo mumarelationships zvekare nemumamarriages avo.